Tinokuchengemedzai muchirongwa Mai Chisamba show, chirongwa chamama kamirira. Muchirongwa umu tinotaura upenyu, asi dzimwe nguva nyaya dzatinotaura dzinodzamira. Nhasi tine nyaya yemhirizhonga, gender based violence. Mhirizhonga iri kuti tungamidzira mhuri, hama neshamwari kurufu. Tisati tasumana kuti ava ndanani ndanani, tinoda kumbotora miniti rimwe chete rekurangarira vakafa mumhirizhonga. Kufa mweya yavo ngaizorore murugare rwaMwari. Regai ndikusumei kunyanzvi dzangu dzatinadzo pano. Totanga nababa vari kunze kuti vanobata sei vabvepi. Tinotenda makadi Dr. Chisamba, makadi vateereri nevatariri. Ndinoitwa Memory Chindewere, tinoshanda kuPadare Men's Forum on Gender. Tinokutendai nouvepo. Mazvita Dr. Ndinokuchingamidzai vatariri nevateereri mose. Zita rangu ndinonzi Temba Nzounenda. Ndinoshanda kuvarume Svinurai kana kuti Vhukani Madhodha Men's Forum. Tinoshanda navarume navanakomana mukuedza kuburitsa vanhu vanogona kugarisana pachavo uye navanhukadzi zvakanaka. Tinokutendai nouvepo. Makadi mose kwamuri ikoko, makadi Dr. Chisamba. Zita rangu ndinoitwa Eva Nice Munando. Ndiri kubva kuFemale Students Network Trust. Tinoshanda nevasikana vadzidzi vari kumakoreji nekumayunivhesiti. Tinokutendai nouvepo. Rega ndiuye kwauri Memory. Ongororo netsvakiridzo iri kurakidza zviri kuremera mweya yedu. Vanhu vakangorambana vari kuurayana, vamwe vari kuzviuraya. Zviri kuita kunge pane mweya wasumuka, zviri kuita kunge zvekutedzerana, zviri kuita kunge zvine chinokonzera chiko. Mazvita Dr. Chisamba, chekutanga ndechekakudzirwa katakaita sevanhurume. Takakudzwa musociety yatinoti pachirungu patriarchal, inotenda kubaba kuti utungamiriri hwechirume kuti tisu tinofanira kunge tichiita zvose zvatinoita. Saka nechikonzero ichocho varume havasi kugamuchira nekuti ndikuti varume nekuti ndo vakawanda vari kuuraya. Havasi kugamuchira nekuzviuraya. Havasi kugamuchira kuti vatende kuziva kuti aiwazve kana mudzimaiwo anogona kuita zvavanogona kuita. Chechipiri ndechekuti tine nyaya yekushungurudzwa kwepfungwa yatinoti mental health issues. Muno muZimbabwe, Dr. Chisamba, atinogona kuti aya ndo institutions kana kuti zvivakwa zviripo zvinobatsira vanhu takatarisana nenyaya yekushungurudzwa kwepfungwa. Saka zviri kuzoita kuti vanhu vange vachiva nemhirizhonga. Then chechitatu Dr. Chisamba ndechekuti vanhu vechirume kazhinji vari kuona zvavanga vachimboitirawo vamwe, nekuti vakawanda vacho madzimai anga achigamuchira varume vachinzi pai varume ipwere, varume imbwa, varume ipwere, varume imbwa, varume madzimai anga achizvitambira. Asi zvino zvaakutiwo madzimai ipwere, madzimai imbwa, madzimai ipwere, kuti zvafanana kuti vachitambirawo kuti ndo zvinoitawo madzimai hazvichatambirika. Zvakuita kuti vanhu vasvike pakutora upenyu hwavo kana kutora upenyu hwevadiwa vavo nekuzviuraya. Ndizvozvo inyaya inosiririsa chaizvo. Tinokurudzira kuti ngatifambiranei nenguva, ngatifambirei nenguva, nekuti kadunhu upenyu hwese, the world kana tikataura pachirungu is like a global village. Yose nyika raakunge dunhu rimwe chete. Saka dzimwe nguva tiri kukopa zvisiri zvedu, dzimwe nguva tiri kuteedzera zvisiri zvedu. Ndinotenda kuti wasumudza kuti vazhinji vedu tinorwara nepfungwa tisingazive, nekuti urwere hwepfungwa hunouya nenzira dzakasiyana siyana. Pada dzinouya dziri hasha, pada kunouya kuri kudhakwa, pada kunouya kuri chii. Izvozvo zvinofanira kuti zviongororwe. Regai ndimbouya kune munhukadzi. Memory ati zvaimboitwa nevarume chete, tombotora kana kuti nyaya yechipfambi, kuti yaiwanzowandira kuva nana baba, kuti zvinogonekwa nana baba. Asi Memory ari kuti mukutarisa kwavo nemukudzidza kwavari kuita zvakwese kwese. Haisuwise here nyaya yakadaro Eva Nice? Mai Chisamba, nemi mose makanditarira, nyaya iyi inosuwisa. Ndiri kuti ndakagara pano ndichitarisa kwatakabva nekwatiri kuenda, ndiri kuona sekuti tiri kudzokera kumashure. Munoona kuti zviri kuitika pakati pevanhurume nevanhukadzi, tikatarisa nyaya idzodzo dziri kutaura kunzi mafambiro atinoita kana kuti murelationship pachirungu, kana kuti mukuwirirana, vanhu vodzoka
woti paita dambudziko, uyezve totarisa mativi mana kuti ari kuita izvi ndiani muvanhu vaviri ava, nekuti vari kuurayana vanhu vaviri, kana kuti vanhu kungofunga kuti kuuraya ndo mhinduro pane zvose zvinenge zvanetsa. Inyaya inoswisa. Ndinoona sekuti vanhu vari kutadza, Amai Chisamba, kugara pasi nepfungwa dzako, kwete kuti nemumwe munhu woti zvandada kunoita izvi, hongu ndinobvuma kuti hasha dziripo, asi pakuita hasha, pakutora sarudzo yekuti ndakuzonoita zvakati, munhu aratsikirwa here nechinonzi ubuntu chiya chekuziva kuti kutora upenyu hwemunhu, Mai Chisamba, makare kare zvairema. Ezvino zvakungoita sekuuraya kwatinoita huku kuya, kuti munhu asisina kukosha. Nyika iri kuendepiko? Nemiwo makanditarisa, tapindwa nei chokwadi kuti munhu uri kutadza kuwana nguva yekugara pasi nepfungwa dzako usati waenda pane umwe munhu? Ndizvozvo Nhaitemba, zviri nyore here zviri kutaurwa naEvanice kuti munhu gara pasi nepfungwa dzako? Vanhu vachine nguva here yekuteramira? Vanhu vachine nguva here kana yekutarira upenyu vachifunga? Dr. Chisamba, regai nditangire pakuti paita zvinhu zviviri zvakabvunza. Pane kuti pachine nguva here, kweta kuti vanhu vachine nguva here. Nguva iripo zvakanyanyisa, asi vanhu hatisi kuzvipa nguva yekuti tinyatsotora nyaya iyi woiongorora wozvipa kuti hasha dzinondibatsira chii, ndoenda kupi. Asi nyangwe zvazvo ndoda kuti ndiburitse chinhu chimwe chete pachena. Chero ukatadzirwa nerudzi rwupi, hakuna chikonzero chinoita kuti utore upenyu hwako kana kuti utore hwemumwe munhu. Number 1. Number 2, bumbiro redu chairo remutemo weZimbabwe riri kutorwisana izvezvi nenyaya yekuda kubvisa inonzi death penalty yaya, kureva kuti kuuraya kwakuzorambidzwa mukurarama kwedu. Handitika iwewe woona zvakakodzera kuti ndakunouraya umwe munhu nenyaya yekuda kwenyaya dzerudo. Nyaya yataurwa naMemory takaona chero muongororo kuti ndo nyaya iri kuitika yekuti andingati nini ma-underlying mental health issues, yekuti tine zvimwe zvatiri kuita tisingawane vanotibatsira mumafungiro nekurarama kwedu, asi zviri kubata pfungwa dzedu, ndangariro dzedu. Vanhu vazhinji vari kushandisa moyo basa risiri ravo. Basa remwoyo nderekupomba ropa. Ndizvozvo chaizvo mashoko makukuta ari kutaurwa iwayo kuti vadikani, vateereri nevatariri, nguva iripo. Nguva ndeyaMwari. Ko muri kuurayira neiko? Uri kuzviurayireiko? Hanzi haisi mhinduro. Hapana chaunenge wagona, chaunenge watogona kuremedza vapenyu, mhuri yekwako, hama neshamwari. Kazhinji kana munhu uchitora sarudzo iyoyo, hausi kuzvifunga, hausi kuzvifunga, hausi kufunga vamwe kuti kana zvazodai zvinodini. Tutsamba itwo tuya tunosiya twanyorwa, hatuna nebasa rese, hatupodze vanhu. Chirongwa chino donzo redu nderekuti ngatiraramei, ngatikurukurei, ngationgororwei pfungwa dzedu. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Umu tiri kutarisa nyaya yemhirizhonga, zvikuru sei kune vana vechidiki vari kukura, vari kuyaruka. Akangodyirwa tumachipsi twake akuda kunouraya munhu. Musikanawo akangoona
izvo zvimazita zvamunopanana izvozvi izvi, zvimazita zvoumupinga izvozvi izvi, zvimazita zvouslay queen, zvimazita izvi hatisi kuti zvakaipa kana kuti zvakanaka, asi zvinokusairirai mune chimwe chikona. Nyaya yemazita iyi haiperi pressure memory, tikashandisa izwi rechirungu, haikudzamiri here mukona kuti ndozozikanwa kuti ndakadai, ini muchivako ndiine chimiro chakadai. Tinotenda Dr. Chisamba, nyaya yemazita iri kuisa vanhu panguva yakaoma yekuti ndinzi ndinazvo ndinofanira kuramba ndichiita zvakati nezvakati nezvakati, kuti ndinzi ndidiwe nemusikana ndinofanira kunge ndichimutengera izvo, ndomutengera izvo. Saka inyaya yekuchengetedza mazita, yekuti munhu agadzire zita rake, abvanzi ndombinga, abvanzi ndohweshekuende, abvanzi ndoboss, anzi ndiye madzinyangwe, vamwe vachinzi chairman, vachidii. Inyaya iri kuita kuti zvakanyanya vanakomana vange vari papressure yekuti vachazoshandisa nemari dzimwe dzavasina, zvakunoita kuti vana vedu zvekare vawedzere neurombwa. Dr. Chisamba, vawedzere nekutsvaga tumwe tunhu twekuti mari ndinzi ndinayo mari, asi izvozvo zvakuita kuti dambudziko manje, kana uyu waunga uchitengera uchiita zvese izvi akazoti haachada wakuti ndakadyiwa. Zvino tinoziva zvinhu zvakaimba, hapana chinonzi kudyiwa, kana zvakanzi anodyiwa haataure, ndochokwadi kana achinge adini apera, kana kuti azorambwa ndopaakutaura. Saka tikuti kuvanakomana, rudo rwuriko mazuvano nevanasikana vedu vakanyatsotiteerera urwu rwekuti munhu ari kuti rudo rwakuita kunge rwekutenga. Ndakamutengera, ndinomurogera imba, ndakamutengera mota, ndakamutengera mabhiskits, ndakamutengera chakati nechakati. Zvakuisawo pressure kuvanakomana, zvaisawo zvekare pressure kuvanasikana. Vogara murudo kana kuti mumarelationship atinogona kuti pachirungu ari toxic, anotyisa, anoshungurudza, ane utachiwana, oshungurudzwa, ane uturu, oshungurudzwa ari murelationship iyoyo. Saka tikuti isusu vanakomana nevanasikana, kana madanana, bvisai mazita, mobvisa zviwanikwa mumarelationships. Vanhu ngavadanane, ini ndokuda iwe wondida, tichidanana pasina zvimwe zviripo. Ndizvozvo mashoko makukutu. Chiri kutadzika paongororo netsvakiridza yatakaita, takaona kuti vana vari kukura, kwete vese, vamwe vevana vari kukura havafunge kuti vangatambire rairo. Vakapiwa rairo vanzi ndezvakudhara. Hakuna kusina rairo. Hamusati maona gudo richirova here mwana waro? Hamusati maona here kana mhuka ichinanzva mwana wayo? Kurakidza kuti pane rairo. Munozoona sei rairo yaende Pitemba? Rairo irimo, asi yakuenda ichiita shoma netype futi yevabereki vavepo. Ndo vamwewo futi vari kuisa pressure yemamuchareva yapa vana. Uchikura uchinzwa pamba pachinzi handidi mukwasha asina mari, handidi muroora anobva kumhuri yakadai. Izvozvo zviri kuita kuti vana vave nepressure. Ndosaka manzwa memory achiti unozenge wakuda kurwisa kuti ndi maintain status iyaya, zvinobva pakuti inenge iri yekunyepa. Saka wakuda boss chechokwadi hachipuruviwe. Anditika, saka inenge iri yekunyepa. Asi ndaida kungoti kudanana rudo iri hukama hunenge hwaumbwa, hakuna munhu watingati pachirungu anoita own the other person. Izvozvo ndofunga ndopamwe pari kubva nyaya yekuti ndikadanana naEvanice ini ndofungidzirwa kuti ave wangu, haasisina zvaanofanira kuita nechido chake iye. Ndaakutanga kumushungurudza ndichiti ndoda kuziva paunenge uri nguva yakati, haufaniri kundiramba, haufaniri kudai. Ngatidananei futi nguva yakareba, tidzidzane, tizivane nemazvo. Ma2 months, ma2 days atiri kudanana aya vana vatopinda muwanano, kana kuti vakutotanga kuti nini chikomana chakusimudzana nemwana wangu kuenda kuVictoria Falls, kuenda kuholiday, mukwasha wandisati ndaziva pamba inini. Zvakambobvepi izvozvo? Itsika yekupiyo Mai Chisamba. Ndokumwe kurubva ikoko kwakuzoti ndadyiwa nekuti wakatanga kushandisa mari payanga isati yakuda kushandiswa. Izochengeta yave mhuri yako. Mashoko makukutu auri kutaura Temba iwayo kuti taakudimburira tiri vanhu vane tsika nemagariro. Kani vadiwa tari nevateereri, tiri vanhu vane tsika nemagariro. Kana munhu asati amukwasha wako, zororo rauri kutaura tiri kuzviona. Munotonzwa vana mai nana baba chinzi vakaenda kunyanga nechikomba, vakaenda kwakati. Ikoko ndokuri kunoya mhosho dzese dzatiri kuchema nadzo idzodzi. Vana mai ndiri kuuya vari kugashira magroceries, vana baba vari kugashira zvinhu zvemunhu asina kuvaroorera.
inhamo here kudei mambotaura Dr. Chisamba kuti hanzi global village tabva patsika dzedu dzechinyakare, tabva pakufunga tikaenda kune imwe nyika isu tiri muno muZimbabwe. Ndo dambudziko ratasangana naro nekuti mararamiro kana maitiro atiri kuita kubva mumba chaiko zvataura vamwe wangu ava zviri kubva pakuti tiri kutarisa kuti dzimwe nyika dziri kufamba sei, vari kuzvifambisa sei, nekuti zvairema Mai Chisamba kuti ndingaenda nemukomana pamba ndisati ndawanikwa. But izvozvo ndo zvaakunyanya kuitika mazuva ano nenyaya yekuti vanhu vari kuda zvinhu zvakachipa. Munoona kuti zvinhu pazviri kuuya zvinoya nemubayiro Mai Chisamba. Iwamu kana uri mubereko pauri papo zvibvunze kuti zvandiri kupiwa izvi mwana wangu asati awanikwa ndichazobhadhara nei. Uyezve iwe musikana kana uchigamuchira zvinhu zvose zvakawanda izvi zvauri kupiwa, mubayiro wacho ndewei? Ndiwe wega here muZimbabwe kuti wanyanya kukosha kuti wakuitirwa zvese izvi? Ndinoda kungoti munhu adzoke patsika dzake, munhu adzoke papfungwa dzake, angozvifunga kuti muupenyu unodei. Uyezve ndiri kuti pakuzosvika warwadziwa, iwe wanga watumwa here nemunhu kuti undipe zvinhu izvozvo? Wakuda kuzozvitora upenyu hwako nhasi sesarudzo yekuti aiwa ini ndarwadziwa? Zvambotaura kunzi hatina pekuti tinonotaura nyaya idzi. Asi Mai Chisamba ndinoda kutaura kuti dzidziso iri kuitwa. Ndiri kuona sekuti pano tiri masangano akasiyana siyana. Mai Chisamba tiri kuita basa rekudzidzisa vanhu mukati umu. Asi ndinoona sekuti vanhu vasi kuda kutora dzidziso iyoyo nenyaya yekuti vari kutarisa mativi mana enyika zviri kuitika sei. Ndizvo nevateereri tiri kuti gamuchirai dzidziso. Dzidziso iriko, upenyu hunoraramiwa huripo, zvinhu zvinouya nyore nyore. Kare isi tichakura kwaive nechimwe chitoro chakanga chichishambadza chichiti easy come easy go, zvekuti ukangoenda ukanonyora kuti ndikuda mubhedha ukabhadhara deposit unoenda unodzokera kubasa mubhedha wako. Ukangonorega kubhadhara chikwereti mangwana unonorara pasi watorwa. Ndo zviri kuitika rudo. Isusu tiri kuziva nyaya yekuti pakukudza vana vedu vatineta nemhuri tinoti ngatitarisanei mazera. Kutarisa mazera kureve kuti zvakasara chibharanzi, kutarisa kuti munofunga here zvinopindirana. Zvino vana vedu unonzwa ndiri kudanana nechembere yangu yemudzimai nekuti ine imba nemota. Vana vedu unonzwa ndiri kudanana nezidhara rangu nekuti ine imba nemota. Kozvekutarisana mazera, mufungo wenyu unofanana here? Katisangane muchikamu chinotevera. Vadikani tadzoka nenyaya inorwadza yegender based violence kana kuti yekumhirizhongana. Asi pabatwa zvinhu zvakawanda kapanapa. Pabatwa vanga vaitandadzana nesu vazoona urombwa wachiti tikiti. Vana vedu nhai memori vakanzwa nani urombwa. Mari yekuti munongoona mari yarutswa nenyoka, munongoona zvakati. Izvo zviriko here kana kuti ingano? Asi katikateedza mararamiro avo nematauriro avo vegaka, urombwa uri kurakidza hunobvepiko urombwa? Mambotaura Dr. Chisamba patanga chirongwa muchitaura nyaya yekuti tiri muglobal village. Ndo kwakubva dzimwe tsika dzanga dzisiri tsika dzedu. Tsika dzedu dzaitaura kuti munhu anoshanda nemaoko ake, ashanda ozotenga imba, ashanda mozona akufamba nemotokari. Zvino izvozvi mukaenda kumba, ini munoenda kubasa, ini ndinoenda kubasa. Ava vese vari pano vadare veda vanoenda kubasa.
vanogona kushandisa mafoni mamwe aye mumashure. Asi mukaenda kumba kune mwana asingaende kubasa, munoona ashandisa mafoni epamusoro, emhando yepamusoro, munoona achipfeka zvepamusoro. Vakomana vasingashandi munoona achidhiraivha motokari dzepamusoro, dzemhando yepamusoro. Ndo zvakupa pressure yekuti vana vedu vakunotsvaga zvakawanda. Vamwe vacho vari kuita, vamwe vacho hausi urombwa Dr. Chisamba. Vamwe vari kuita ma-illegal deals. Ukopo, ukuti mukazonzwa vamwe vanotengesa iwana pangolini ivava, vamwe vanotengesa iwana magoridhe iwaya, vamwe vari kuita zvakawanda. Vamwe vari kubata huruweki chaiyo. Kubata vanhu vachiuraya vanhu. Then vaita zvese izvozvo vachitorera vanhu nemhando iyoyo. Vakuchizoenda kun'anga, vakuenda kune vanoshopera, vakuenda kune vanozviti maprofita anochenura nekudii kunowedzera zvinhu zvisina kuchena. Zvopa kuti pakupedzisira taane upfumi hwatisingagoni kutsanangura nezvawo. Ndizvozvo chaizvo. Upfumi ukange usingagoni kuutsanangura kuti makahuwana kupi, makahuwanepi. Kare kwaimbori nezvaibhejwa ka pamwe ndo patainzwa kuti vangofuma vane mari vakabheja hatisi kukurudzira kubheja. Muri kuzoona sei zviri kuitika zvatsanangurwa namemori kuti kukurumidza kuda zvinhu zvatisingazive urombwa. Isi hatikurudzire urombwa nekuti urombwa uroi. Hunotengwa here nai Evanice? Ndinoona sekuti tikatarisa pamadandi mutandaya unoona zvinhu zvakadaro zvichiita sekuti zviri kushambadzwa. Ina asi handifunge kuti ichokwadi kuti vanonowana zvinobatsira. Ndoda kuti ndibvumirana namemori kuti vana ava vasiri kuda kushanda kana kudzidza kuti vave nepindutso muupenyu hwavo, kana kuti one vanhu vakuru chaivo vachiri kakufunga ikako Mai Chisamba kuti kwakaenda nhingi kwasekuru ndinonowana zvakati. Asi maona manje munoona kuti pfuma yausina kushandira Mai Chisamba inobatana nekakurwadziwa ikako kasina musoro kuti ndinenge ndatoti zvinhu zvangu. Munhu akashanda chaiye akawana mari yake zvakanaka, hamumuoni achiita mhirizhonga yekuti anoda kuti mumwe munhu apfuure panyaya yekuti zvimwe zvinhu zvadyiwa. Taiona vanhu vachiita upfuma Mai Chisamba, vamwe vanotoyamura nherera, vamwe vanotoita zvekusimudzira nharaunda dzavagere, vamwe vanotobatsira nemari idzi. Ndakakura ndichizviona. Asi zvemazuwano nenyaya yekuti mari yaye chimbi haichawanikwa nenzira dzakarurama, ndosaka ine rufu mukati. Nenyaya yekuti munhu adya mari yako kana kuti mari yako ukashanda zvisirizvo, une pfungwa yekungoti dai ndaiuraya munhu, nenyaya yekuti hausi kuziya kuti mari iyoyo aiwa, nenyaya yekuti waiwana neukopokopo ka. Saka iwo hazvikurwadze kuuraya munhu nenyaya yekuti unenge uchingoti mari yangu haingaendere patsina. Saka inyaya iri kunetsa nenyaya yekuti matigere zvataurwa zviya, iye pachirungu inonzi peer pressure. Vana vedu ava kuzvikoro kwavari kuenda tiri kuzviona Mai Chisamba mumayunivhesiti umu, iyoyo unoona vana vari kudzidza, munhu anodhiraivha mota, mubereki ari kumba kushuwa pfungwa dzake dziri kunyatsa kuringana here kuti anorega mwana. Ndodzokuti chirungu chako Mai Chisamba unzi akatengerwa motikari. Asi paari kuenda chane munoona kana pamabirthday Mai Chisamba vana zvipo zvavakupiwa mazuva ano. Handionese kuti kuda mwana kwekusvika ipapo. Mubereki mari waiwanepi yekuti mwana anotengerwa zvinhu zvokuti kana azoenda kana kuchikoro uye asina akutotanga kuti aiwa takasarira. Saka kuti ndizviwane nyangwe ndisingashandi, rege nditiwana dzimwe nzira dzekuba. Vana vari kuba mudzimba, ndiwo vamwe vacho vari kupaza zvitoro nekuita mabasa asina maturo Mai Chisamba nenyaya yekuti idzodzo dzimwe nzira dzisina kuswatuka ndo dzatiri kuti pasinadzo, nekuti dziri kukonzera rufu, dziri kukonzera kurwadzikana kwemhuri, kurwadzika. Munoziva rufu runongorwadza, ndufu dzatiri kutaura pano dzinongotirwadza kana vadiwatari nevateereri vanorwadziwa kunyange vasina ukama nazvo. Ndiri kuuya kwauri Temba, pataurwa nyaya yeukopokopo, tiri kuona muongororo netsvakiridzo, munhu anouya nemari achimwaya vanhu vachimhanya vachitora. Imari yebasa here? Imari yekushanda here? Uye ambotaura kuti migwagwa yedu haina kunaka iyi, zvipatara zvedu izvi, nherera dzedu idzi, chembera dzedu idzi, vanhu ava kubatsira here kana kuti ndiyo inonzi ndionekwe? Right, ndisati ndasvika ipapo regai nditi chimwe chinhu chiri kuita kuti vana senge vechidiki vazosvika mukuromba inyaya yekuti vakomana vari kudanana nanagogo vavo, vasikana vari kudanana nanasekuru vavo. Ivavo vanhu ivavo vakuvadzidzisawo futi zvavanga vasati vakuziva nenguva yavo. Vosvika pakuda kuchiva zvinhu zvinofanirwa kushandirwa kwemakore, anoda kuzviwana nemaminitsi mashoma shoma. Mambotaura zvakanaka, hanzi inonzi mbinga
munhu ane upfumi husingatsananguriki hwekuti ukati anoshanda papi unoramba kuti anoshanda papi. Now nyaya yaakutinetsa isusu ndeyekuti hatisi kutora mazano aya akatangwa nehurumende yatinoti pachirungu empowerment iya yekuti mwanasikana akupiwa kodzero dzake, akupiwa mikana akudai, mwanakomana achipiwa kodzero dzake nemikana. Izvozvo zvakaitirwa kuti tishande tiunganidze upfumi hwedu. Isusu tiri kuda upfumi hwe2 minutes unenge wanyanyohushanda nguwai ende wakanyanyokosha chii wewe vadikani. Chandoda kuzivisa vanhu ndechekuti kushungurudza imhosva. Kushungurudza imhosva noti pamberi pemutemo wenyika chete, chero nekudenga. Saka ngatichengetedzei upenyu hwatakapiwa nanyadenga uhu. Mwari chete ndiye ane kodzero yekutora upenyu hwaakaisa matiri. Ndambotaura kuti kana wadanana nemunhu hazvirevi kuti ave wako ndiwe wave muridzi. Dananai, kana zvakusvika pakupera zvitambirei kuti zvakambotanga zvinogona kupera. Vane zvinoenderera mberi topemberera Mwari kuti asi ndinoda kuti undidaire futi panyaya yekumwaya mari. Right, nyaya yekumwaya mari ndoda kungoti muchidimbu Mai Chisamba, tikatarisa Zimbabwe zvairi zvinhu zviri kutonetsa. Iwe uri kunyanyoita basa ripi rekuti unozomwaya mari yekuti vanhu vanhonge kambani hombe chete dzatinoziva munomu dziri kuripota malosi. Iwewo zvako Temba ndiwo waakumwaya mari. Imari dzine kushanda kwatatichataura kwekuti haisi mari yakashandwa yeziya, imari yakawanikwa nenzira dzisina kunaka. Saka vana ngatisachivei zvose zvose. Tingangoyemura kuti hongu ane zvinhu zvake asi usachive kuti dai zviri zvangu. Ndizvozvo mashoko akanaka anodzama. Ruchiva vadiwa vatariri nevateereri, vana vadiki vemazera iwaya mageneration aya kunyange nevakuru, ngatikurei mupfungwa kupfuura mumhumu. Kana tichida kudupuka hatigone kudupuka nekuti nguva inoramba ichingofamba nesu. Nyaya yemhirizhonga, nyaya yekuzviuraya, nyaya yekuuraya vana kana wagumbuka, nyaya yekuparadza kana washatirwa, ngatiregei kutarisa upenyu hwerima. Vanga vachitandadzana nesu, maonei madzidzei. Tine urombo nguva yedu haigoni kutatamuka kana toita zvinoendeka, zvikuru sei tiri Maisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Regai nditore mukana uno wekutenda nyanzvi dzedu dzatyaira chirongwa dzichitipa muono wakanaka. Tinotenda Memory, tinotenda Temba, tinotenda Evernice. Zvakadi kusangana zvakare pane zvimwe zvikamu. Tini wenyu.